Sekretari Zimbabwean. Arenye darasani atakapenda kufradari. Mlotanga kuya kugara. Kana kusema kuya kuzogara bakataka kusanywana. Nikita mwana mato wala kuzote. Anasaba ngalise pauko ade. Guys, sama. Kira jeans gini. Apa dari sana? Bangsa yang ada. Ini jauh yang dah meningkatkan. Konser. Enggak buat ini 17. Panas. Nyara lagi kan hewan. Baba nama. Mas Mai. Mas Mai. Ibu saya berapa membeli muda pun pasti itu naramban. Nyara lagi kan. Mungu mana dah izira mana. Semua ada apa orang kawan. Itu izira. Ini mana ini. Sorry. Sorry jangan. Ba 2017 imba China maya pana ya maya norarama mushirwe mbunge ilinda watu za mafambira awaganeta maya ndofunga vanusumuka pamba vachindadedza vana baba tozofonera na baba wacho ndati nakuvadira ndakasvika pakuzovasumudza ndikaenda pamberi pavabereki vavo ndikati namafambira avari tanisovanisisa zana tezvara kana uchida ivo vapeshereri ndakabudisa shere nasi vakati shere yako handichakwanisa kutambisa munhu kutambira munhu iwe ndokwira dare chokwadi shere nangu ndakadzoka naro ava ndakavasiya kumusha kwa ndobva vazodzoka vachiti ainda dzoka kugarira vana vavo asi vakagara vana vavo vakati nini panapa ndichakwanisa kuita ino kana kurima kana kuti udii kana kusangana newe handisangane newe ndakurara muimba yangu asi mararamiro ati akuita ezvozvo ndakapera ndakabva mukoti yokuti ndakutorera protection disorder kuti ubve panapa ndikati saka kuda kundidzingira pano pakuti iwo ndikakuti yogari pamba pako nevana vavo ndiri kukushungurudza chiiwe saka ndokatengesa chigayo changu ndati chigayo ndakutengesa chigayo ndikafumbidza imiro chete injini iripo chigayo ndotora ndodzorera chakuda kunditandasira pambachi chokwadi yapinda mukoti wejasiti akati hapana chamunotandanisira murume pamba mbowese wamapa panapa hauna kutsigira kuya kwamaita panapa chamunotandanisira murume pa saka ndakundishungurudza saka ndakukushungurudza hau imi makabuda mumba kumakore samara muda kuti murume araramese saka nguva yacho yareba changamira chiramba chinonetsera nomukadzi shere ndakadzorwa naatezora vakandiye ndomupira mudara saka makandona ndauya kuno kuchangamira makabhedhere kuhama ya kuhama ya mukoma wangu ari muno vanogona kutupurira panyaya yaneti ndakatombomubata akarara nomunina wangu futi mukadzi ndikati chita saone wakuda kusvika pakuda kundipesanisa fune koma akazongoramba ati muningira taisaone pachedu toregera munhu chitambudzika but anenge achitonditanzi so izvo zve ndikatozvitira kuti undibvise panapa zvino ndoda kutokufikisa kuda kutobva panapa usisina chinhu ndikati ainizvo mapipi newena handisi kuda saka gore rega rega ndienda mumapurisa nomukadzi sunzwa ramapurisa aya ndichidzira ndibanga dzidzo shayahombo ndichiita so ndakapera ndakabva mukoti ada kutora pisode kuti andibva pamba vakandinodara aubvise murume pamba pasina zvikonzero saka ndanatoona kuti vari kundirwisa Mune right? Aya mune right kutora bege nyawo. Saka yo baba vakamupatira ndi kuti tsambe dare yakayamariniswa. Yamariniswa ndakatonya baba vangu vakatotsira. Vari kuti baba wati? Kupindura kusaina. Ah, ni choki. Saka vakatana ndi. Muna mawana nasi. Nasi ndinde. Vangu tichengero ati. Aya vakana. Tunozobuya kana vatikari. Anditi. Vakana kana. Inoremekedza zvisho kana pane kuramba nazvo toda kuti baba kana mumwe munhu okama zvakanaka zvinokupaiswa tei muri kugara muri nesa nyaya yenyaya ndakutanga kuinzwa nasi anzura inotongaisa development mumba makaramba kushungurudza nazvo shanga murume mumuda omudi mumwe shatamba neshanga dzakatatu ita saizogona zvambozvimba mutarise makunyara
Mingani. Asa ukutonga ina sika kutsura. Uranza dzemba. Uya karoranza dzemba sika iwonda kapona uranza dzemba. Ndiro. Ute kwani. Ute demozo kamsati. Karamushe. Children. Ayo. Taura jakata. Vapo.